Nasquidasi, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kukia paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungogara wa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasquidasi Zimbabwe tawigira nyeru, pisa nyeru uneza. Afdaumira mushe, team Geza strikes again. They're saying, Iowa, corruption munemunika. Anaumira mushe, anzwana Zimbabwe ngawa batani. Wangu wachibatsirana kupisa president Emerson Mnangagwa pachigaro pabula leadership chaiyo ndiye kuti leader anoona kuti aiwa kana akundikana okanda mupasi osiyana nazo hanzi kwete matongero watu anyika na Mnangagwa muri Zimbabwe azinakumira mushe. There is an audio yabuditswa ne one of my allies abageza shara yaji aiwa ngoya kwana wana Zimbabwe ngawabatani chinzi pani sellouts arikuwanu kwachipa information kuma CIO hanzi aiwa ndivo vamwe vari kudzosera zvinhu kumashure tikati kwesita nguva yangu toti mungonzwa zvataurwa nodisa ala yavageza mushure wenguva yavageza dzingwa basa hanzi aiva vana havasi kuzomira vana veZimbabwe vacharamba vachipusha nekushanda kuti vaone kusununguka tavangoti munzwa mamadzano muri kufunga pamusoro penyaya iyi mukome section. Makadi muri yeZimbabwe. Ndinotenda zvikuru, ndinokunamatirai nokukushuwirai upenyu hwakanaka, rugare rwakanaka mangwanani ano sevana veZimbabwe. Ndinotsvaga rugare kwamuri, ndinotsvaga makomborero kwamuri. Kunemi vari kushungurudzwa, kunemi vari kutambudzwa, kunemi vari kutochwa, kunemi vari kuthreatenwa nevakomana vechiCIO, kunemi vari kutochwa, vari kushungurudzwa. Ndinoshuwira upenyu nerugare kuti Mwari ndiwo vanokunzvengesai, Mwari ndiwo vanokuraramisai. Zvikuru isuwo kwamainini tiri munhamo, tiri mudambudziko. Tinokumbira kuti Mwari mutsvene iye pachake umene upindire, uye Mwari pachake uropafadze mhuri yake nekuti tigere panheyo dzake. Ndiye unotifukidza pamafuro manyoro, ndiye unotifukidza pamvura inozorodza, ndiye tsime rechitubu Mwari pachezvake. Imo muvatungamiriri vatinawo nhasi unomu mune vamwe vatungamiriri vakapuwa zodzo yokumiririra zita raKristu panyama kuvanhu. Unonzwa tsitsi, unonzwa kurwadziwa mwoyo, unonzwa kupisa mwoyo, unonzwa kushupika neupenyu hwevana veZimbabwe, mararamiro avari kuita nemagariro atiri kuita. Uriko mutungamiriri wakamisikidzwa naMwari kuti iyeyo mutungamiriri iyeyo uchatungamirira vanhu kusvikira vanhu vagara zvakanaka, vanhu vakomborerwa. Asi haisi nyore kuti tigone kusvika pakuti tiwane mutungamiriri akadaro, kuti mutungamiriri ave nesimba mukati medu kana kuti ave nesimba mukati menyika. Kukunda nyika hama dzangu kune dambudziko, kukunda nyika hama dzangu kune hondo, kukunda nyika hama dzangu kune mhirizhonga mukati. Tarirai hondo dzakaitwa kwaBharadhani uko, tarirai hondo dzakaitika kwaIjipita, dzakaitika kwaFarisia, dzakaitika kwaRomu, dzakaitika kwaIjipita, dzakaitika kwaIsraeri. Nanhasi tarisai hondo dziri kwaIsraeri, Palestine. It's not easy. Ida kutaura kune vanhu vanoti tikapinda murodhi moda kuurayisa vanhu. Tikada kuti taure maaudio, ZANU inouraya, ZANU inopuninga, Mnangagwa une vanhu vanouraya, Mnangagwa unotuma. Tararama nenyasha dzaMwari, rugare nenyasha dzaMwari. Tiri kungorarama semhandu, tiri kungorarama senhapwa, tiri kungorarama sevaranda munyika yamadzibaba, munyika yechipikirwa, munyika yerukufute rwedu. Tiri kungorarama samadzibaba, kuzvarwa uchitambura. It's not easy kuti unobarwa uchitambura kusvika ufe uchitambura. Vane mari vanongoramba vari vemari, vanongova maminista vanongoramba vari verudzi rwechiminista, rudzi rwechiMP, rudzi rwechikansela. Zvakaoma. Unotonyatsoona kuti utungamiriri hwatinawo unofanira kunge huri utungamiriri hunotya Mwari, utungamiriri hunobva kuvanhu, utungamiriri hunogadzwa navanhu, hunotya vanhu, wokuti vanhu kana vakati takumbirawo kuti utitungamirirewo, unoenda woti maita basa regai ndikutungamirirei. Utungamiriri hwevanhu hunotya Mwari hunoti kana vanhu vakati aiwa vakundikana, sezvinoitwa kuAmerica, zvinoitwa naSouth Africa kuya vanhu vanoti vakundikana chibva wobva. Noti kuti kana munhu ukapinda pachigaro unoti ini handibve, hapana anondikwanisa, hapana anondigona, hapana anondibvisa pandiri panapa. Ini nhasi ndiri kutaura nemi savatendi, savanamati vevana veZimbabwe. Baba Chinogure ndini ndiri kutaura. Ndinokumbirisa zvikuru kuti tinamate Mwari, tipfugame namabvi edu tichikumbirira Mwari, tisangozviita zvese izvi panyama. Vanobhirivha muculture vachiisawo bute pasi, vachiisawo foja pasi, vachitanga vambotaura namusika wanhanyadenga kuti Mwari pachavo varambe vachitungamira nesimba ravo.
nokuti Mnangagwa pa program yake yechirongwa chekupukuta vanhu kana kumedza vanhu kupedza vanhu uchinacho chirongwa ichocho. Tinganetsana tikakurudzirana tikaita sei, tikakurukura mumagrupu, tikakurukura mumamedias machichi, asi vazhinji tichaguma tisisimo mumagrupu macho imomo panyama nepamwe yatadzurwa. Vazhinji tichashaikwa zvachose, vazhinji tiri kushungurudzwa, vamwe tichipondwa, vamwe tichipondwa namatanda, vamwe tichipondwa, vamwe tichitochwa, vamwe tichitumirwa vanhu kunokidhinepwa. Tiri matigere imomo nekuda kwokuti Mnangagwa vagara varikruta vakomana vanova futi zvizvarwa zvenyika yedu, vana vehama dzedu, vana verudzi rwedu, vana vemadzinza edu, vana venyika yatinoberekwa vari kuitiswa izvozvo nekuda kwokuti vanoda mari. Jesu anotaura unoti zvaKesari pai kwaKesari, zvaKristu moisa kwaKristu. Saka vazhinji vari kuputsa nyika nokuda mari, vazhinji vari kuputsa nyika nokutengwa nemusuwo wesadza, vachiurayisa vanhu mirwi nemirwi yavanhu. Iko zvine ingozi kune vakaparadza More Blessing Ali. Dzinza racho iroro ratova dzinza ratopara ngozi, but zvakaitwa nomunhu mumwe chete achida mari. Munhu akauraya More Blessing Ali, akauraya Chitsunge, Mboneni Ng'ube, Bishop Masa, yatova ngozi iyoyo iri pachena kune vanhu vakakidhinepa Itai Dzamara. So vakakidhinepa Jani, vakakidhinepa Anani navanani vakadini. So iko zvinezvi Mnangagwa zvinoshamisa ndechekuti chirongwa chake ndechekutonga nedemo, ndechekutonga nekuparadza vanhu, ndechekutonga nekuuraya vanhu. Unotoshuvira kuti dai nyika yacho vese vano ruzivo vapera kufa vese, kuti vana vavo vasare vari ndivo vari kurula nyika, vasare vari ndivo vakadzidza. Uri kuurayira vanhu pasi, mukatasa dzidzo chaiyo, dzidzo chikoro chaicho, uri kuuraya chikoro munyika. Ende vapedza wotaurira poison kuvana venyika kuti aiwa kumhiruku vanhu havatidi, vachena havatidi, havadi kutiona, havatombodi kutiona zvachose, tiri pamasanction. But vana vavo vari kudzidza ikoko, vari kuita madegree ikoko, vana vavo vari kuita madoctors, maprofessor, maarchitect, PhD, vari kuita maadvocates ikoko. Vana vemaministers ezanu, vana vemaMP, vana Mnangagwa vari kuita, vari kuningira ikoko, vari kudevelopa nepolitics nemari yenyika futi. But isusu vana vemaovheti tisinopinda murodhi, vana Mjibha tisinopinda murodhi kuti mbasiri masanction. Vana Mnangagwa umbovaona vari mumasanction vachiita demonstration. Vana Kazembe, vana Ziyambi, vana Mutsvangu aumbovaona mumastreet, aumbovaona vana Chinamasa. Kunoenda isu vana Tumbwa tisinomhanyiswa murodhi, tichikomandwa nana Adolfo vachiti pindai murodhi, vakabata tsvimbo nomupini. Ane mazviona manje akapfeka zishangu mugumbo retaya remotikari riya. So unotoona kuti zvinhu zvacho zvakaoma. Tinotungamirira navanhu vaya vakapfeka shangu asingazivi sutu, anenge akapfeka hovhorosi netisheti yenhingirikini yeZANU-PF, anenge ane mazina akaita kutsuka ane rust. So unenge une bvudzi rinenge rakaita kuputana kumonana, so rakazara makweni mumusoro. Ndiye munhu unokubatira tsvimbo iyeyo kuti tiri masanction, hamusi kuona nenyika yafanira masanction. Asi uku ivo vachibhenefita, vana vavo vachienda mberi noupenyu, vana vavo vachirarama noupenyu hwakanaka, vachidya vachiguta, vana vavo vachiita maprofesa, madokta, mainjiniya. Vana Tumbwa ndio vanoenda kotraina border gaze youth service uku kuti vaende kuzonopinda military, kuti vaendese kuhondo dzavanenge vadena. Futi iwo vakomana vezanu, varume vezanaro, vana venyika vonofira kuhondo, vana venyika vonofira kuchengetedza dzimba dzavo, ivo mayadhi avo, mafarms avo. Unotoona vana vemunyika vachipitipidzana kuti toda kuenda kuborder gezi. Akafunda anenge apasa, gai aende kuborder gezi azowana basa muhurumende, aende muyouth service azowana basa muhurumende. Vavo vana havaiti ndezvemanga zviya. Vanoziva kuti it's a dead game zviya. Ndezvokungoti kana vakadena Mozambique vanongoti mauto angu ndinawo ndakasimba, woendesa mauto ku. That's why muri kuona kuna DRC kune dzihondo, vane mabusiness vana Mnangagwa, vane madiamonds iko migodhi iriko. But vana Dofa hamuna mugodhi ku DRC, hamuna chenyu chamunacho ikoko, enda hamuzikamwi ikoko. Chenyu kuenda kuno front line kunorwa hondo muchiperera ikoko. Hondo yakamborwiwa iya ku DRC yaya, mauto mazhinji akapera achipinda mumasuwamba achishungurudzwa nematitsu nematutsi. Iko zvinezvi mukaona SADC yakundikana yatadza kubvisa Rwanda nematutsi nemanhingirina, yakutotora nyika yeUganda yakutobva kuyakobatsira. SADC pachezvo ya the origin yatadza kusunda manhingirikina. But unongoona vachishidzira vanhu mustreet, vachirova vanhu mustreet, but watadza Rwanda uko nematutsi ayo kubvisa muDRC. Vambozama kunzi pamwe Zimbabwe ndio ine mauto akasimba, zvombonzi pamwe Malawi, zvombonzi pamwe Mozambique, zvombonzi pamwe South Africa, pamwe Zambia, pamwe Kenya, pamwe Tanzania, meno ikoko. Asi zvaramba, zvatoramba kuramba chaiko. Vakungotenderera peace, unity, peace, tigare pasi, tidini. Asi vakatombovhundutsirana nanhingirikini naKagame, vachimupshishidzira chaizvo.
Saka unotoona kutoti nanhasi uno way yevarume ava havana way yekuti madofo tirarame zvakanaka, madofo tidzidzewo. Varombo vacharamba vari varombo muZimbabwe, vanhu vatema vacharamba vari varombo munyika yeZimbabwe, ende ticharamba tiri vanhu vekumashure, vanhu vekumuswe. Vazhinji ticharamba tiri vanhu vekumuswe. Vane mari muZimbabwe vacharamba vane mari, varombo vacharamba vari varombo, poor forever. Why? Because tiri vatengesi vanhu venyika yeZimbabwe. Because zvino tiri kutaura nyaya yekuti ngatipinde murodhi, tiri kutengeswa navamwe vanhu vatinenge tinavo mundima, vachienda futi kumasiyaiwo kwacho kunoripota, vachishandiswa nemasiyaiwo, vachishandiswa nemaarmy generals nemaarmy nemapolisi nemapurisa. Tinorarama sekunge hwemhamwe hwokugara wakahwanda muninga. So tiri kushandiswa, iwo masiyaiwo acho achishandiswa futi. End of the end, vana vavo kana vazukuru vavo ndo vachararama upenyu hwekutambura. Zibaba rakaponda nyika richisigira vanhu vasina nebasa rese kuti varambe vachitonga, varambe vari mupawa. Iko zvino unoona kuti munhu asikazivi masanction, kuti akaiswa akanangana nei masanction achona, matargeted sanction akaisirwei. Iwewe hauna kutora purazi, hauna kutora kana ng'ombe mupurazi, hauna kutora kana pipe yemunhu mupurazi uchitengesera vanokuma mapoto, hauna kuparadza wire fence yakasiya nevarungu, hauna kana kutora imbwa yemurungu mupurazi kana imba yemurungu hauizivi. Masanction anofanira kunge achirwadza vanhu vakaparadza mapurazi vasiri kuyarima, vanhu vakagirebha papurazi vasiri kuyarima. 2020 wakagukuchira, iwe hauna. But iwewe dofo usina purazi, usina kana munda, ndiwe unonzi pinda mustriti unoti pasina masanction. Iwe wacho wakakonzeresa kuti piswe nemasanction vacho havapindi mustriti. Masanction akaiswa mamwe matargeted sanction evanhu vari kuponda vanhu, vana Mnangagwa vane maministers ake, vari kuuraya vanhu, vari kukidnepa vanhu. Iwe hauna kana munhu wakakidnepa, hauna kana munhu wakauraya, kana munhu wakashungurudzwa. Dofo ndiwe unopinda murodhi zvako nokushaya kudzidza. Vana vakadzidza vanoziva havo, vana maministers omani havapindi mu, havaiti zvinhu zvisina nebasa rese izvozvo. Iwewe dofo uri pamutoko ikokoko, puna uri kuDarwen uko zvako, iwewe n'ongo uri kunhingirikini kwamutaro uko, nyanga uri kunhingi uku, nyanga uko. Zuvurandi zvako uri kwakubulawayo uko. Une vabereki vakatourayirwa pasi negukura hundi, une vabereki vakatourayirwa pasi negukura hundi. Haufungi end of the end unokutumwa futi wotengwa futi. Unoziva chinonzi sanction. Unoona mwana mudiki achitaura kuti nyika ino inotongwa nevanhu vakarwa hondo. Iye haana kana hondo yakarwa, haana kana kuhondo kwaakaenda. Iye wacho chacho kumubvunza kuti wakarwa hondo unoiziva here iwewe? Mboni location akazarwa hondo yapera 1980, hondo yapera. But unoshishidzira vanhu uchitaura kuti nyika inotongwa nevakarwa hondo, nyika inotongwa nevene vayo. Vene vayo kusanganisana nemaforeigner here, kusanganisana nemaforeigner vana Mnangagwa nana Kaziyambi nana Kazemba ndo vene vayo. Imimi vene vayo vacho hamusi kugona kuitonga, hamuna kana chamuri kukwanisa kuita vene vayo vacho. Munoteedzera slogans nebasa rese. Ukaona vanhu veZANU-PF kunyange vachienda kumacongress vanongoteedzera zvataurwa nana Chinamasa nana Ziyambi nana Mnangagwa. Nyika yese yotonzi ndo zvatataura izvozvo. Mugabe Mnangagwa ndiye ari kuenda, ari kuvhoterwa na Mnangagwa. Hakuna kana zvinotaurwa kumasero zvokuti vanhu kumasero vabvuma veZANU-PF kana kumadistrict kana kumaprovince. Kusvika rini muchiitwa zvikukuwata-wata, zvimbwa sungutowata-wata kunhingirikini kucholocho iko mudzi ikoko muEpworth imo kusvika rini muchiitwa zvikukuwata-wata nevanhu vakapuwa mastendi muEpworth, navanhu vakagreba land muEpworth, vanenge vachimirira ZANU-PF protector mastendi avo. Saka toda kundikutaurira nichiti tine dambudziko guru chaizvo ratinaro. Nyika ingadai vanhu vari munyika mavo vasiri kutiza kuzara kudziko nyika zvavari kuita izvi. Havazvioni varume ava. Vanototi budai kuti tigone kusara tine zviwanikwa isusu tichimaina tichidya zviwanikwa izvozvo. Vana vene vayo vamunoti vene vayo vachona chaivo vari kusafa ndio makorokoza. Vanoita zvokorokoza vachitandaniswa nembwa. Ndio vene vayo ivavo. Kwai tiri vene vayo. Ndio vene vayo iwewe. Vene vayo ndio vari kuti pawanika gold. Vanosvika ipapo pozara mapurisa kadai pari pamunda pako pozara masoja. Pototanga kutomainwa nemwana wa Mnangagwa. Pototanga kutomainwa nemwana wa Chinamasa. Pototanga kutsvagwa shamwari dzinobva kuChina uko. Iwewe wacho potse kudzingwa, haupuwi kana lendi kana pekugara futi. Vai wene wayo pakuita sei? Ndiri kukurudzira nyaya yekuti vanhu ngavarege kuti kana vari mumagurupu vate politics dzechigurupu chete dzisina kwadzinoenda, dzisina kwadzinoperera. Tese tiri kushupika, tiri kutambudzika. Kuna kwatinoenda kana tichingoperera politics dzemugurupu. Taneta nezvemapolitics zvemumagurupu izvi. Taneta, tinoziva vanhu vakawanda vari shasha chaidzo dzepolitics mumagurupu, but hapana chaanodziziva. Hapana rekodhi hadzina kana nhingiri mbiri hadzina kana kuti zvadzinotaura kunze uko dzinenge dzakanaka kuZANU-PF. Dzinopinda munyika dzichibuda zvakanaka chaizvo. Asi kune vamwe vanhu vasingatodi kutoonekwa zvachose. But vanhu ivavo vanodivana nevanoira nezano vanopinda, ndio vanhu vanenge vari shasha mumagurupu vachihukura kumagurupu. Kutoshora vanhu, kupa madirection vanhu, kupa zvokuita vanhu vari mumagurupu ikoko. Nechirungu chakati kuyai chine kutsenga mukanwa zvese.
Saka idambudziko rokuti politics idzodzo taneta nadzo dzomumagrupu dzacho idzo dzomumamedia dzomumafacebook idzo tiri kuda politics dzine chekuita neshanduko paground. Varume vakashinga, vakadzi vakashinga, vakasimba vekuti tinoronga chii kuba paground pari kubuda chii. This time pakuda kuti tibatane tose tirwise. Takawarairwa vanhu vezanu makaurayirwa mukaisa Mnangagwa muchibvunza muri kugona. Saka zvisinei neubenzi hwacho ihwohwo ngatichibatanai tibvise vanhu ava toisa vanhu vanoita kuti vana veZimbabwe vadzoke munyika. Vana veZimbabwe vawane mabasa kwete kuswera vachidadiwa zvavari kuita kuswera vachinonga matuzvembwa kune dzimwe nyika uko vachinhingirikina uko. Iwo zvinokaona mari dziri kusenzerwa nevana veZimbabwe kunze kwenyika uko unonzwa tsitsi. But akadzidza ndi doctor ndi teacher ane certificate mumaoko ndi nesi. But utoona kuti kunonga madhodhembwa wacho kutori nani dzani kuenda kunesing yeZimbabwe yacho, kuteaching yeZimbabwe yacho. Vamwe vanga vari mapurisa, amwe masoja chaivo akatota kutotiza. Tinowaziva isu vamwe wacho. Vamwe vanga vari maCIO panguva yaMugabe, pakabviswa Mugabe zvakabva zvavo. Wazi kana uri muCIO panguva ino yaMnangagwa inei uri mambo. But Mnangagwa akabva achenjera kuti uri shiri, vanhu vachakutandanisa sehuku. Ungafara hako uchita sei nekuti Mnangagwa achiripo. But muri munhamo. Musi unongoti Mnangagwa abva penyu panenge patopera. Imi maCIO imimi. Imimi wana masatanyoko imimi. Penyu pari kupera don't worry. Because ndo ari kukupai mari kaMnangagwa wacho. Titese. Vazhinji vacho maCIO munozikanwa zvenyu pahistory. Chatanga kubudisai pamarecords nepamamedia zvedu kana nyika yanaka. Takutsvagai. So tichakutsvagai manje instead yekuti tsvagai isusu. Mirai yenyu muone. Nokuzivai madzinza yenyu nekumusha kwenyu kwamakabva kana kuenda kutsvagai kwa general registrar general kuti unobvepi ndiwani. Because vazhinji vacho makakidnapa vanhu mukauraya vanhu mukashungurudza vanhu tinokuzivai. Saka handei kwatiri kuenda. Titese. Asi anoda kuumbira ndechekuti vana baba Geza manyarariro mamwe achona hongu tinoziva kuti zvimwe zvinhu zvida kuronga hazvidi kuvhundukira kana kumhanya. But mukanyanya kuzonyarara futika vanhu vanofunga kuti matengwa naMnangagwa kana kuti muri kubhuraibwa, muri kunyengetedzwa. Vana baba Geza da kutorai maovheti, vanhu vanofunga kuti muri kunyengetedzwa. Vanhu vanofunga kuti muri kutsveterwa. Vanhu vanofunga kuti machinja mind. Kumwe kunyarara kwacho hakuiti because vanhu vanga vakatosapota imimi zvakasimba. Saka musazoita sekuti vanhu vakuonese tubheti. Rambai muri vanhu vakawimbika, muri vanhu vakasimba. Sekusimba kwamakagara maita. Nyika yese iri kusapota, iri kudefendai, iri kurererai. Saka musarasisa vanhu vana Geza, vana Chiwenga. Musarasisa vanhu. Because now iko zvinoka kunyarara kachona vanhu vakutotadza kunzwisisa kuti zvinhu zviri kuitika. Because varume vari busy ka. Vana Chiwenga kambomhanya kuembassy yeChina vachida kuti China ivaenzanise na Chiwenga. Saka muchauraisa vanhu vana Geza mukangosiya nyaya kana mukangoiginwa nyaya kana mukangostopa makadaro. Muchauraisa vanhu vakawandisa zvokuti vanga vachikufollowai. Vana Chiwenga. Muchakuwadzisa vanhu vakawanda ende vanhu vazhinji vachapera kuita marefugees kune dzimwe nyika. Saka musatanga politics dzamusikazopedza. Saka vana Geza ndautaura chokwadi chiripo. Muri madhara edu, muri magenerals, machef edu, muri but nyaya yenyu ngairege kuita sokunge muri kuzvironga pachifamily. Ngairege kuita sokunge muri kuzvironga paushamwari kana kuti muri kuzvironga. Ndo zviya zvekuzoti vanhu vapinda murodhi mopedza motaisa Mnangagwa. Zvinhu zvenyu rongai makabatana nemadzishe nemadzimambo. Rongai makabatana nemaopposition akaita sachinhingirikini chamisa. Note vananenge vanangonzora imbwa idzi maCIO aya. Vana Hlabango vana Mnangagwa. Tiri kutaura opposition inozikana munyika yakakwikwidzana naMnangagwa, yakashungurudza Mnangagwa. Nelson Chamisa. Mukamurasa munhu iyeyo marasa zvese. Even vanhu vakapinda murodhi, stere kwacho hakuna chinhu chinonyatsobuda chinonaka. Because kune mhirishonga nehondo futi. Because vanhu havana mufaro. Saka marongero amuri kuita manje mukaronga muite sokunge mune vanhu venyu vamuri kuda kuti muise pachigaro wazvisinei nenyika yeZimbabwe. Which means vanhu vachapesera vazozviona, vanhu voora mwoyo futi. Imini mega kuti mubvise Mnangagwa mega pachezvenyu maovheti, vashoma vacho vamwe vese vari kupanduka. Hamuzvikwanisi. Asi munozvikwanisa nokuti simba rehowe riri mumvura, munozvikwanisa nokuda kwesapoti yavanhu. Vanhu ndo vari kumira nemi maovheti vana baba Geza. Saka simba rekubvisa Mnangagwa riripo. Even opposition iriyo haigoni kubvisa Mnangagwa because unongoshandisa pfuti nemilitary. Opposition haina mauto. Vanobva uya akamira nemauto kushidzira mauto kuti amutibvise kunoko. Saka imi maovheti ndimi first national army yenyika imimi. Ndimi makawamba national army maovheti. That's why tichikuti muri manhingirikini edu. Muri mashefu edu, muri maleaders edu.
tino kurespecta because basa ramakabata takakura but kamwe kakunyarara kamuri kuita baba Geza nevamwe vese vamuri kuronga nawo vana veZimbabwe now it's panicking vatova pa stress including inini baba Chinogurei ndinokusapotai but kana maramba makanyarara baba Geza alright muda kundisiya ndiri papi ndiro chimiro chipi imi wana Chiwenga kana madaro muda kutisiya tiri pachimiro chipi ndinoonekwa semunhu akaita sei ndinoonekwa saani mangwana so handisi ndega tikawandisa vanhu vari kuda kurwira kuti dai nyika mbavha dzabva mondi dzabva but baba Geza muchitaura shoko ramakataura makatandaniswa mukarwiswa mukadidini nanhasi uno muri makachengetedzwa kuti mbwa dzisakunhingina idzi neruzhinji rweZimbabwe ruri kushonedzana kuti Geza hapana chinomuwana hapana chawana Geza chawana tese ende ruri kusapota but mukanyarara manje mamanyarariro manje moita sokunge mune kachitsotsi kamwe kamakuronga kari secret moita sokunge maakuronga mune timu renyu ramunoronga naro itai zvinhu zvinoita kuti vana veZimbabwe vagutsikane itai zvinoita kuti tese tigutsikane kuti politics hadzisi dzenyu mega kaidzi nyika iyi muda kuirwisa muri mega here kana kuti nevana veZimbabwe saka kana tichirwisa tiri tese zvinhu ngazvibude pachena varume kana zvinhu zvoitwa vanhu vese vosununguka vogara pachena tinozviziva kuti muri kurwa makamira muri kufa makamira muchirwa mumire vana baba Geza baba Chiwenga tiri kuwasapota noti kusapota tiri kusapota ZANU-PF tiri kusapota speech dzavo neshungu yavainayo yokurwira vana veZimbabwe noti yekuti yokurwira kuti vatonge nyika asi yokurwira vana veZimbabwe kuti nyika igare zvakanaka nokuti ndo vakanga vavamba futi ndo vatungamiriri vakati tipinda muroad 2017 tikapinda muroad vakakuwadzisa nyika futi vana baba Chiwenga vacho saka tinofunga yekuti vauda kusiya vagadzisa nyika saka kana vachisiya vagadzisa nyika zvakanaka hazvirevi kuti vana baba Chinogurei vakasapota Chiwenga vakusapota ZANU-PF no kana vakasapota vaGeza vakusapota stop talking lying kumagroups nekumwe kwamunotaura kwese wamunenge muri muchirotomoka kwese tiri kuda munhu anosungira kiti dare anosungira kiti bhero ndiye atiri kuda saka nyaya iripo ndeyekuti kiti agone kusungirwa nomunhu wani tinofanira kusungira kiti tiri pamwe chete tese takabatana zvokuti pamamitupo nemazita mumagurupu nekudidini zvese izvo ndezvekuseri kwagotsi kwatsuro isusu ngatiendei mberi nevanoda kunhina tichienda mberi chinhu ichifaita chete tiri kuda kuti imbwa idzi dzibve idzi matsotsi abve aya mondi idzi ndo dzadyara vanhu the overall the whole world masiyayo kuti teerai ningi tiri kukuzivai masiyayo muti hatisi kukuziva here tiri kukuzivai tatinogara takazvitarisisa izvozvo ndo zvatinoziva manje izvozvo ini muri masiyayo tatova masiyayo atova pamberi kudarika imini futi wozi munoziva kuti nherera inopesera yashungurudzika inopesera yazofuma kudarika munhu akapfuma tiri varanda but imi muchato ndimatova taakutokuzivai masiyayo eZimbabwe taakukuzivai matricks ese amunoshandisa ese haiwa kani saka itai zvinhu zvamunoita muchiziva kuti tiri kukuzivai nemamunogara munyika dzamugere idzodzo tokuzivai that's why vanhu taakugara mumwe nomwe akabata pfuti yake paside ane pistoni yake paside because unogona kungofutwa mukore uno wauda kutoti ugare nepistoni yake apa wasina pfuti tokurudzira kuti garai nebanga paside hazvina nebasa rese zviya ukapfuura enemy yako hazvina kana nebasa rese zviya nyangwe uri kune imwe nyika kana ukamuona ukamutangira kumuziva ridza pfuti straight away kana ukasungwa hako kuna munhu akanosvira jeri akagadzirira vanhu kwete mombe kwete imbwa saka nanhasi unoyu vanhu ngavagare vakasimba I'm very sorry kuti nyika yedu chete ndo inoshungurudza vanhu kuti pfuti dzinonetsa kudziwana nyore but dzimwe nyika futi dzinowanika easy inokurudzira vana veZimbabwe vari kune dzimwe nyika kuti garai vese vata zvepolitics garai even muri vakadzi tenga pfuti yako uise apa pachiuno apa kana uchishanda gara une pfuti yako une pistoni yako paside ndokurudzira izvozvo ndini baba Chinogurei ndikutaura hakuna unonzi ndiye unofanira kuita pfuti nekuti ndiye akanyanya kuita sei ega tiri kurwa hondo tiri kunetseka tiri kutambudzika munhu wese akutambudzika pato mumwe munhu ari kuenda kuita dhodhiri nomutsindo uko achienda koshungurudza nokutuma kokidhinepa vanhu nokuuraya vanhu achimama dhodhiri nomutsindo uko todonedza uswa uko get away man fucking man